chero itoda chotemunga kutongomudza $60 ko zvinhu zvanonyatsozoti hazvisiri pane inofanira kunzi papinde mboro hapasi munhu anotonyatsoziva zvinhu zvaari kuita kuti beche nemboro zvinofanira kunge zvakaita sei zvakanangana zvitamaitira zvinofanira kuita saka sitinozongoita sei tozongoita ende iye hatodi nemberi hatodi beche munhu iye anotoda izvozvo because anoti sim to iri tight yakasiyana nenhengo yedu yechikadzi beche kuti inoita sei rinosangana zvakawanda tinozvara tinoita sei rinenge ita sei nyama ita sei ichitosiyana siyana ichitokura zokutoti kana kuti mumwe ari kunanzva mboro umwe ari kubatawo mazamu umwe ari kumaseja apedza itorera nomwe unonge wakatomugarira wakatotarisira unofanira kutopretenda kuti zviri kukunakidza uyu wachitipretenda futi chii kuti zviri kumunakidza kwauri bhozi ibasa alright aiwa ndotoita nge ndiri mubedroom mangu kwatsa kumufadza ndogona kana kumunyamwa zamu kana kusamunyamwa zamu kutomunanzva mboro chaiche kunyatsoita kutoibata iye ndototi iye atondinanzvewo kuti tonyatsa kutonanzva wari muchihure kudaro anotobvisa kondomu unonatsa kuti dzimwe nguva munowirirana munoriska life zvako izvozvo wawirira mari yako zvainoshanda kuti utunde ende dzimwe nguva ukatowanza maminitsi ndindotokudzinga kana kutokurwa cheza mudenga yekuti mari yako yapera ndikatongoona mwe munhu apinda adzoka budi ndendakutositi ukuona nguva yangu iri kupera time apa ini neitotarget yekuti ngandisiya ine mari chiridana Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi TJT1 tiri pano pa Teachcatch MTV. Chirongwa chedu Touchline Hour chiri kupfuurira mberi patinenge tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde, matambudziko apa vanosangana nawo uye zvakambomira sei. So kana kachinge kari kekutanga kusvika pano musakangana kusiya masubscriber YouTube channel yenyu kuitira patinokanda zvimwe munenge muchingoona kuti no chirongwa chedu chiri kufamba sei. So panapa ndakagara navatete makadi chipo makadiyo budi tiri nane zvedu muri seiko mundima mundima kungodaro nekudaro murimo yenyazi aiwa mundima ndo medu kati ngasiye basa iri harisike rauma aiwa basa harisike alright zvino kuna vamwe vanoseka kuti basa renyu iri harisi basa rakanyatsa kuita basa chairo inyaya yekuti wanhu wazvinzwisise kuti ichi chiri kuitika mukati mebasa iri isusu tone makore tiri mazvi tinozvinzwisisa nekuti tinoona zvakatikoshera panyaya yekuti tinokwanisa kuchengetawo mhuri dzedu tobhadhirawo marenzi nechekudya ndo pazvinobva saka isi kwatiri zvakatikoshera mukati mebasa iri zvevanhu vanenge vachitaura muna basa zvevanhu handigayi ende handitokendenge handigayi imi munoshandira kupi indoshandira kuavhondewo Greencroft ndokwandoshandira kazhinji kacho asi tine dzimwe nzvimbo dzatinofamba dzakasiyana siyana kana Bed Bridge kana kupi kwatangonzwa kuti ndokune mari aiwa tinoenda ndokune mari ndokwatinotonyatsoenda asi munototora mari aiwa mari tinotora aiwa tinotora mari munotora sei matora atinoita mari tikasvika patachiraine ndiseni zvangu ndakazvimirira ndinotora bute ndotokwewa ndofemba mafembo tete wangu hanzi ndo basa rawakafa wachiita ndakapiwa zita ratete wangu rokunzi Sharon saka ndo basa ritori pandiri rokuti ndotozvinzwisisa kuti ndo basa riri pandiri saka ndasvika patachiraini ndinopfeka mapfekero andinoda ndinogeza ndoita sei ndamira pakati petachiraini ndine mota dzinopfuura ndine vanhu vanopfuura asi wakanga wachingopfuura wasingaite nezvangu handinei nawo wamwe totoite wekudeedza tikaona kuti zvanyanya hapana ari kuuya tinoshedza unongoona vanhu vakadai unobatira unenge uchitowo vanhu mundima mako kana mubhesi maunoita sei maunoshandira aiwa vanhu vanouya budi totoshanda zvakanaka ndosvika totaura nyaya yemari first mari ndochekutanga utanga kupiwa mari usati waita basa nekuti ukatanga washanda kuzoti mari munhu atanga kutaurira zvisiri izvo takunetsana takurwa takusangana zvakawanda saka zvinonetsa tapiwa mari saka pabute apa mukafemba bute renyu pane zvarinotodainza ndinotozvinzwa kuti handisisiri ndini ndabva uye kumba tozvinzwa kuti nhasi ndofanira kupfeka hembe yakati nisaidhi rangu zvangu zokuti nhasi ndotozvifila kuti ndinotobata mari
ndasvika ndikasangana nemhene ndosangana neimwe ndonyatsa kutonoti ine mari yakuda kundipa haisi tikamwa kana tikamwa tikadii todii ndotosvika pakutotozoti inokotsera ndotoibirawo futi mari futi inogona kutowanda izvi sitorine touchline asi ndagona kungoketwa chete kana $5 zveshort time zvistori zvenait okay ndinonge ndatonaka ndotongoita mutactic yandongoita ndoita kuti nje mangwana ndotochinja kana dressing kubvira musoro ndogona kutogerwa musoro wacho nokuti anogona kunditsvaga akakoza anenge tsvaga munhu akaona munenge matora mari yakareba sei kuti muzosvike pakuzochinja nehairstyle nekugerwa musoro chandoda kukudzai bhudhika hurei gandanga ndikatoona kuti ini ndiri kuda kupiwa $5 munhu yaane mari kana kuti akadhakwa zvimwe zvisingaite ndinosebera padhuze naye kumuisa apa zvokuti asafunge kuti ndichadhambwa kana chaita sei ndonyatsa kumuti dedi kunyatsa kumusebedza mudhuze zvokuti anofunga kuti ari kufila kuti ari kumba kwacomfortable ndadaro zviye iye anobva asvikayoreraiza kutoti kukanganwa akanganwa zviye tobva taita bonde azhinji vari unhu hwechirume wanika kupusa kwano vakaita bonde vanobva waita kunge kutoneta kuti vakanganwa mukuneta miye mukuti anenge iye brains akanenge achifunga kuti aneni ini ndinenge ndisinaye ndiri pabasa ine ndisiri remunhu asi iye anenge achi aneni asi ndinomurakidza kuti ndinaye tisiri pamwe chete haingotoreke mari izvi unotomusebedza padhuze kuti anofanira kukanga ukamurakidza zvekuti ange uri banditi anobva ashka kutenga ari kumba make kuti anofila unogara kupi hauchamudze zvekuti unogara kuri zvi aiwa unobva ndogara ipapa kana paseri pemacho padhuze kana munongadza imba isiri yako nenyaya yekuti uda mari tobva taita bonde tapedza kuita bonde redu aiwa ndobva ndaita sei ndobva ndatodhedhi vakarara paipai ndakarwa mabude makaenda aiwa ndakaenda handimire ende musafunga kuti mangwana handidzoke kutachiraini ndogona kutorwa kana zuda ramusingazivi zvokuti ukandiona iwe unongochiziva munhu kana kuti ane mabraids kuti anichi kuti ane chindi indokudza kuti handikuzivei bhudhi nditori nehondo ndichitotyisa nditangike ndezvebasa kaizvi ndikasekera akatopinda mukati saka pane pamwe pamunotombosvika makatokumbuka chaiko pamwe pakuti panotoda mhanda zvokuti titori nezviwanga zvokuti unonyatsoona kuti munhu uyu andikecha mawirirana haasi kuda kupa mari zvishuwa bonde maita atonakidzwa asi kune vanenge vachiti majaindi mabhanditi aya asi hakuna kuti munhu paanouya pese pauri haakurakidze chikarekta yake anotorakidza kutotiva kuti asvike pauri kuita softers aita softers osvika pauri asvika pauri pepe iwewo wobva watononge une munhu kuchiti ndiri pabasa asi iwe mapedza kurara mese mapedza kunyengana mapedza kuita sei woti mari anokuti ndichakupa hei yakabata hei iri mufoni yechi ondoona kuti bhudhi pakutoda chijaindi papi pakutoda chijaindi pane panoda zverudo kozoti apa unofanira kusiyanisa makarekta kuti apa pakuda zvechibhanditi apa saka ukatopfeka yechibhanditika wotoona kuti ari kutokwata pakutoda mhanda yamunoti mhanda ndo zvifight mai aiwa apa pakutoda mhanda apa because ukatosimba uri softika unogona kusaya kutoshanda kutoti unogona kuti nguri kushanda usi kushanda uchishandiswa unoshandiswa nevana saka imimi makazvitanga rini zvekupinda muchitengesa bonde ini nangu handazvitanga 2020 ndo pandakazvitanga chii chenge chaitika ii ndaigara nemurume wangu bhodhi handikunyeperei pandaita vana vangu vatatu tigara nemurume zvakanaka asi kubva ndiri mhandara anditora murume uyu ndikanga feeling kandainzwa kakungoti ndine murume uyu kauyu nyangwe ndiye akandibvisa mhandara ndiye andiri kugara naye asi zvokuti haufanira kunzwa mwe murume nokuti unongosara watesta mwe murume ka ende nasi ndatesta ndiye akanditora nazvo ndakaita asi ndaingonzwa kuti ka hazvisiri izvo kunge ndine chandinoziva ndakapedzera kuti ndichifamba murodhi ndichifamba naye akapedza kutozviona kuti ndine vanhu vanondida ndine vanhu vanondida kana patombofamba nenzandishavere njuzi ndine vanhu vanondida kuvati iwe vanhu wauri kuti wanawa watopedzera kunetsangana nemurume wangu kudzamara ndakutoatenda vanhu wapi wai kudzamara ndakazosvika pakabatwa nechikomba bhodhi handikunyeperei ndo zvakaita kuti ndibude chii mubude mumba asi imba yangu ndaida asi still ndasi tongoriri kufila kunge ndiri mumba futi saka ndakatoona kuti basa iri ndototenderana nepanditete vaimbotaura ndakabva ndatongoti zvina ndiwapembedze kundiwirirana tete ende vanondichengeta zvisvo iwo tete iwawo aiwa ndotonyatsozinzwisisa kuti aiwa ndikaita yawaiita iyoika aiwa zvinhu zvinofamba zvakanaka ko panyayawo dzebonde apa panyaya dzekubonde dzekunakidza munhu akukecha akupai mari pakamira sei panyaya dzebonde kuti tinakidzane nemunhu anenge andikecha hunge munhu uyu ndanyatsokuona kuri kusaidi kwangu ini hangu ndikanyatsoona kuti andikecha kutanga ndanyatsoona kuti
ari smart here kwandiri panguva iyoyo ari chii asi kana angori mumwe munhu wewo kuti kana chiita kuti munhu mweyoyoka ndogona kungosangana kana nechimugunduru asi obvious bonde ibonde neida kutongokechawo saka ndendangoita zvokuti zvipfuure kuti nditore mari kupretenda kozoti umwe munhu wokutoti akasvika kuti ndinyatso kumufadza panyaya yake yaari kunyatso kuda aiwa ndotoita nge ndiri mubedroom mangu kunyatso kumufadza ndogona kana kumunyamwa zamu kana kusamunyamwa zamu kutomunanzva mboro chaiche kunyatso kutoibata iye ndototi iye atondinanzvewo kuti tonyatso kutonanzva wari muchihure kudaro anotobvisa kondomu unonatso kuti dzimwe nguva munowirirana munoriska life iyo anenge achikushika iyo chimusvika munopedzera makutolinga pane kaconnection kanoitika kana muchilingawo asi wahumuzive munhu imetange munoziwana motonatso kutofarirana asi zvezvo kutobhadharana hautozivani mozosirana tumanhamba neini saka mukatosiyirana nhamba kutaura kuti anenge akutodzoka futi ka inenge yatomhene yangu kakastoma hondo enda ibatwe nemunhu patechiraini ikabatwa munodi ihondosi ndo patinozoti mamwe mahure tetagwahirana mamonya majaindi nokuti mune makundana pakurowana nekutaurirana saka unenge wakurakidza mapowers ako une majairi kana usingazvikwanise wazokundikanawo bcause mese mune mutiti maganvosa unozotsvagawo wamwe unokubatsira muhondo ipi muhondo iyoyo kana pasina aiwa zvibude zvakanaka imhene yako kainoita kuti urarame imhene kai ungatorerwa mhene iri saka imimi patachiraini munenge muchibhadharisa mari ini patachiraini zvangu Greencroft tobhadharisa $10 kana iri night i30 ukaonawo akavharikawo no 35 to 40 panight panight apa munenge muchienda kupa munenge muchienda kuloji kumba kwenyu kumba kwake it depends mumwe munhu anokutomoenda naye kubhesi ndo it's a must yatoiti chinyatsotaura kuti ndiri pabasa ndine bhesi randinobhadhara mumwe munhu anoti handidi zvebhesi kune vamwe vanhuwo anozvitiwa neklasi iri pamusoro asi vachiuya patachiraini anogona kuti nini ndine full house yandoroji handeikupi handeikoko haurambe kuriska life budi motoenda motoita zvamunoita asi dzimwe nguva unongochemarakudza kuti mubhandibatika nechemumwoyo mwana unenge uchitya mese munenge muchityanana ipapapa asi unenge watokuratidza kuti ukarakidza umutya hazvifambi zvakaita sei zvakanaka unenge wakutoratidza kutobudisa kuti inini aiwa handinzaro kuti mubatane zvakanaka mupedze nhau idzi akakukecha mapedza kunyengana okupa mari yako otogona kutokudzosa paakupika paya watori muri rimwe basa asi kana iri night aiwa makutorora unogara tokukesha mari yako motoita sei motorara motopedza dhiri asi kana atongori neimwe mari ndinini zvangu akangori handei kuti ndirimba mako inini hangu ndonzi wasoko ndikangokutarisa kudai aiwa unopa tsinzina chete nemaki unondipa unogona wasiya padhoo ndotobuda pana gadhi ipapo zvakanaka murudo handimborakidza kuti nditachandaba handibude nchimhanya zvakanaka iye paachazomuka too late zvaendwa nekuti ka ini handingasiye mari ka ndapo kana $30 ndizoti kumba kuda kubhadhara rini ndakubhadhara zvakasiyana siyana ini mari ndatomboiona ini kusaidi kwangu ndienda kutoti aiwa vasititerie ndapuwa nevadzimu wani nevadzimu wangu ndokusaidi kwangu ndemashandiro handinoita sei handinoita usingade kunyepera ibhuti saka makatraina zvotoda chibhanditi bhuti chibhanditi chaicho saka ko boyfriend munaro here boyfriend renyamunoti ndiye wangu asiri wekukecha aiwa ndinaye boyfriend nditori naro rikutoti haritoziva kuti ndoita basa iri ini rangu boyfriend hariziva kuti ndoita basa iri rotongofunga kuti ndotorinyepera ndoita zvemabhero dzimwe nguva dzanondishande ndichitomunyepera ndiri kwamutare ndiri kwakati ndazodaidzwa nosese yangu ndazodii ndichitira nguva yake paanenge ari mudhuze kana ari mudhuze ndongoita na 2-3 days ndingori nayo ndomufadza oita sei oenda chiwirirana murudo tonakidzana murudo pasina kana chitoita zvekuko makambosangana here nevamwe yekuti munogona kukechwa kana muri 2 zvinofambiswa sei zviya nongoita zvekumbonzwa zvekuti munhu wana anogona kukecha vanhu 2 munozondoita sei bonde racho izvozvo zvinoita toti ma2ply ya zvatinoita pazvinhu izvozvo tinoti iye anorara ari pakati munhu iyeye kana achiti $30 night ndizvozvo asi kazhinji maraunzika haazokwanisa kuti aite 3 uku 3 uku anogona kungoita 1 kana kuti 1 uku kuti mese munaye kana kuti 2 zvinhu izvo zvinotoitika ende hamufanirwe kunetsana kana kunzwirana shanje unogona kuchitongonzwira mumwe wako shanje yako kana kuti uchinzwira but unotofanira kutoita zvaari kuda nekuti chese tiri kuda chii tiri kuda mari izvi ndezvebasa hapana anonzwira mumwe shanje nokuti tangotorwa tiri pabasa saka nguva yaanenge achirara neuyu munenge muchidii panguva anotorara neuyu ka dzimwe nguva kuti aritorara hatichange tatorara achitobatana anotokuudzai zvokuita iye zvaari kuda zvichienderana nemari yani nemari yake hamungoite zvamafunga kaka ipapo aiwa ibasa kai zvokutoti kana kuti mumwe ari kunanzva mboro umwe ari kubatawo mazamu umwe ari kumaseja apedza aitorara nomwe iyo nonge wakatomugarira wakatotarisira
Unofanira kutopretenda kuti zviri kukunakidza uyu wachitipretenda kuti chi zviri kumunakidza kwauri because ibasa. All right. Saka pakashata. Ko pane vamwe wekuti umwe anogona kuti ndikuda nekumashure kusiya muno ndo inonzi chi sim 2. Mambo sangana nawe ere vanhu vakadaro. Dog style. Kwete dog style. Ku sim 2 kakuku. Iyo ainomira mushi. Iyo yaitode mari tinozvita tinomboriska hedu hanzvadzi. Ndinyepe. Asi iyo inoda mari. Okay. Asi wari kuona unotozvida. Wakawandisa. Musadaro. Wanozvida. Asi iyo yaizotenderana kana pamari dzekuti ma30 kana machi. Chero aitoda shotemungo kutongomudza $60. Ko zvinhu zvaanonyatsozoti hazvisizvo paninofanira kunzi papinde mboro. Ndizvo. Hapasi munhu anotonyatsoziva zvinhu zvaari kuita. Kuti beshe nemboro zvinofanira kunge zvakaita sei zvakanangana zviita maitiro azvinofanira kuita. Saka tinozongoita sei tozongoita. Ende iye hatodi nemberi hatodi beshe munhu iye anotoda izvozvo. Because anoti sim 2 iri tight. Okay. Yakasiyana nenhengo yedu yechikadzi beshe kuti inoita sei rinosangana zvakawanda tinozvara tunoita sei rinenge ita sei nyama ita sei ichitosiyana ichitokura. Okay. Zvasiyana. Saka unobva watongomudza because unorwadziwa. Kwete zvekunyepa kutoriska. Unogona kutombozotenga mapirisi ekuti utombosimbe nyama dzako. Because ndosa uchifanira kutaura mari ichi ihombe yekuti unobva watongozora hauna rimwe basa uchete kwanisa kuita sei kutoriska. Saka iwo imimi mazira munozviita kana munhu achiita ari kuda nekusim 2 zvinenge zvine chiwanhu zvazvinoreva here kana kuti kutongonakidzwa zvake munhu kungoti isu maonero angu ini kusaidi kwangu ini kabhilifu kangu ndofunga kuti anogona ane kachiwano kana kuti kakushandisa kaanoitawo maonero angu koza tinongoti tichitaura kuti uta semurume rinenge rakasvika zviti kwenu vanhu twenzana tuvarume tichiti magentlemain acho yaya ndo vazhinji vanotopaka moto toti hatite zvipi ngatiite izvozvo unotoziva kuti uyu munhu yasiya kana mukadzi uyu zvinhu zvakatorongeka ukatomutarisawo nefesi yako maonero ako nokujaja kwako ndio vanodaro twese kuti tunhu tusina nebasa kwatichitaura kuti hatuna nebasa kwati hawaite izvozvo saka totaura kuti mishonga ende kana mari yavo atakurei kana $100 anobvuma wangotasa fesi saka zvawataura anobvuma saka zvisino mao nokuti prize anenge aitoziva yekuti imari anenge aitozoti beche imari anotoziva but aite iyoyo ende ukamuudza anobva ati handisi kuda iyoyo dasim2 saka iwo unenge wakutoriskawo nenyaya yekuti mari zvakaoma bhodhi. Alright. Saka kusim 2 kwacho kunonaka here sezvinoita beche? Ndingakunyeperei. Kwariye ndiye anoratidza kuti akunaka kubva uchitanga kusvika upedze. Kana kupretenda hapana unogona kungoedza kupretenda asi hapana unongochingowadziwa uchingochema kwete zvekunyeba. Aiwa unongo uchichema. Hapana chakanakira chimwe ipapo. Asi ungoti nyaya yekuti kungofirawo kuti hazvina zvandingaita. Ndokuda mari. Saka imimi kusaidi kwenyu varume vamunonyanya kufarira pakutaura apa hatichatauriri zvekuti pabasa takutaura wenyu vamunonyatsa kunzwa kuti ini ndikasangana nemurume akadai anodai inini ndiye munhu wandinoda munoda wakaita sei mimi ini nangu ndoda murume mutete ndichiti kubvira mutete pachimiro haasi mudhafudhafu haasi mukobvustereki haasi mutetetete ari pakati nechi nepakati ende nhengo ndodawo iri pakati nepakati mboro chaiyo iyi ndoda iri pakati nepakati nokuti ikanyanya kukurisa ikaita hombe kwandirika inogona kuti yauye nekuti tiri pabasa asi inosara chikuwadza muchibereko unozoita mamwe matambudziko okuti uchazoda kutenga madoxlin uchazoda kuzomera kwachiremba saka nezvinhu zvisina basa saka ndoavhoida zvipi saidi kwangu saka ndoda iri pakati ndokuti inonyatsondinakira inini ukatona ndatokufarira ka ndatokuti nhamba tora aiwa ndinoenda nzwa izvozvo pakutunda munotunda kana iriyo aiwa ndoproducer asi pamwe pese apa pakuti tiri kunzi patatachilaini ka hautunde asi tine vamwe vanotitundisa kutoti nyange uri pabasa unogona kukashora kamomo asi aiwa unotunda unotoere kana watomumudhu chaiyo wambotaiwa ndeyebasa unotozongoti aiwa ka dai adzokorora dzimwe nguva unotozongomuti dzokorora manakirwa watonakirwa asi auzotaure zvemari kana kuti ndiwe kunakirwa mese unongoti ngatimborowa imwe raundi ngatingodai so saka imimi pari pakunakidzwa chaipo munoda maraunzi mangani ini pari pakunakidzwa ndakazvimirira aiwa iwani yekutanga handinzwe yechipiri iyo aiwa ndinoinzwa yechitatu iyo aiwa inenge yadisguise kana muchiti disguise ndisasaide wani yekutanga ndongoti ndiye murume yechitu aiwa ndeyangu aiwa ndonzo kunakirwa zvekuti aiwa ndakuzonzo ndamumudhi yelove ita nesina basa nene ndangoti dai zvangopera ndada kufadzawo murume nekuti pakutanga angogona kutomwa murume ongotika 2 minutes kana wanikadora nongoti 2 minutes atoproducer
Zokuti anakirwe kana kuti mari yake yafamba sai anorwadziwa nemari yake. Alright. Saka unenge wadakedza zvongoti anakidzwa sokuti ndatinaiti naye mari yake ndatora. Saka yekutanga andinakirwe nokuti anogona kungodaro. Pechitu aiwa ndini ndamudhu. Uraziye kuti azonengwe kuproducer pane distance. Okay. Saka zvinoita kuti ndione tumatactic takawanda kumubata kumuyamwa kuita sei kugadzira roiko kuti zvite sei zvifambe. Apa ndichinakidza iye neni futi. Pechitatu ndenda kuzopretend hangu kunge ndiri mulove. Alright, but munenge matopo. Ayo nendabo. Nokuti 3 rounds ayo anendabo. Asi kune side rake rokuti 1 iye anofanira kunakirwa. Nini ndofanira kunakirwa tetapedza masport. Okay. Saka paunobhadhara mari yatomboti wabhadhara mari yenight handiti. Mari yenight yaya paanoita kana kuti 3 rounds. Iye murume pachake maonera munozviita imi anenge achiri kunakidzwa here kana kuti pane toti 3 rounds 4 rounds. Anenge achiri kunakidzwa here kana kuti anenge akushandisa mari yake kuti sezvo ndabhadhara ndofanira kundidai. Kwete. Munhu uyu anenge akushandisa mari yake. Anenge asanakiwe. Anenge angotirega ndishandise mari yangu titori nevamwe vanhu vokutotika panaiti iyo tawirira 3 rounds aatodzite anenge akadhakwa kudhara makangoita iyo akangoti do iyo hazvikunakidza unini nazvo chokudai mari motorera kukangochena panoti yatite imwe noti pachena handei nobongwana kumba kwenyu ende kwatochena wakutowedzera imwe mari. Okay. Nenyaya yekuti ndiende sasa atodeni mari ndaanayo kare ine nguva dzataurira dzapfuura handimuri kupaona saka nesa nyaya matenda nenda kutomutaragidza chirafu raidha ndo pachee chakuda kutoshanda papi ipapo manje ipapo banditi. Munenge makumbudzira character yenyu manje. Ko rafu yamakamboitwa muindustry menyu makambosangana nemunhu pamunoti inini pa ndakatambwa rafu isingaiti. Parafu apa ndakatambwa kakawanda. Makaita sei? Ndakandiri kubasa kwangu Greencroft ndakauya kotuwa neimwe mheni yanganditora pabhesi. Ikati hande kumba kwedu sekujera kwedu tikaenda kumba. Chitowirana murudo chitopretenda. Tasvika mumba ende imba yake yanga yakakurisa ndofunga inenge 25 rooms. Mama usina mukadzi ndakatasira nebrain dzangu ndichaona mukadzi ndichitoita kakutya. Mama usina mukadzi akati ndine 35 years ndogara ndega. Tato mumba yemukati akabva akiya maki bva aisa pasi pepiro ndikati unogotya sei pana gadhi. Ina ndazoti kune imwe room 50 yemukati. Okay. Ine zvirimo. Alright. Kana ndichiti zvirimo zvinhu zvandakambosangana nazvo zvandisati ndaona. Ini vandati ndoda kuenda kutoilet. Vati itira mubhaketi ndikati ayo handiti mumba yemukati tiri 2 yedu kuda kuenda kutoilet. Zvikanzi akamboedza kana ndikati handiti mubhaketi tiri 2 handiti imba hamuna kana mukadzi woti ndotya ani. Ndichibuda kuenda kuno toilet kuye. Akabva anditeera. Saka takazoti tarara kudaro. Ina mecha kangu ndichimuka. Taita raundi yekutanga. Mudaenda kutete papa ndikanga rumu karapa. Kaka ndakangokabata dua mino changu ndibate du. Ndakatona mutori nevanhu wakatodambirwa musomo nezvezve zvima coffin zvemaporesa zvezve zvakatanga ngezvesimbi zvezve. Mune vanhu ndwazi pamusomo pakarakidza ka drop keropa. Ndakati munhu musina mukadzi munomu chika chendako. Ini nebrain dzangu ndatofunga kuti sekamweya kokubaya ndikati mune nyama. Saka ndakatoti ndinotorongedza. Ini handazoti pandiri kuvhura kudai. Ndakanotora maki yandaumutsa paakarakana mari ndakanotora maki yake vandavhura vandatoenda kuna gadhi. Saka iye akabva zvoona kuti gadhi wabudisa sei munhu akangoti ngapepuka semunhu iyana mushonga mune zvaakangofila. Ndati ndakamhanyiswa. Ndakamhanyiswa namajira ndikazotomhanyira pane imwe jira rembwa ndichitengera chikomba kwedu. Ndakasvuka dumbu ndikakuwara ndikachekwa nemabhodhoro ndakatambura zvisingaiti. Zero handiri kangani. Asi maonero enyu munhu uyu kuromba kana kuti kudii? Kuromba ndotoona kuti inini aida kutondichekeresa futi. Ndomona ndakaita kozi mamutori nevanhu vechikadzi mutoona chiwivhi chichi mune ropa zvinoratidza kuti munhu akarara. Saka ndofunga maybe akanga orivhara dhoo rake aida kutondichekeresawo. Saka pamwewo zviri pandiriwo zvakabva zvanoza kuti buda chakaita kuti ndibate dhoo. Ndinotendawo zviri pandiriwo kuti pane zvakatoitika. Ende akarakidza kuti ndatokunekisi ndatomhanya akaratidza kuti gadhi munhu iye ane zvaaita kunge sotofu ndamubira asi ndakangobuda ndiri zvandiri kutoti tira upenyu hwangu ndatoona kuti hapana kumira mushe. Saka basa renyu rine mahwani. Basa rine mahwani izvozvi izvi ndine chiwanga chiri apa chebanga chamuri kutoona ichi. Icho ndikuchiona icho. Ndakabva pano ndikaenda kumakorokoza nemashamwari angu. Ndaenda ikoko tosangana notowana vamwe vanhu vanyowani hatizive. Tasiyana kuvanhu kuti toziva kuti ijai munhu akaita sei uyo aketya wamupe mari auite sei. Ndati tapinda mubhesi randakapinda imomo nemunhu iye mubhesi mangu vane chimbhesi mandoshandira. Munhu iye ndakamuti mari hanza mari ndina ende akatondibudisira mari ndikatoona kuti anayo. Varakidza kuita ku. Tapedza ndichindipa mari yangu. Haachandipi. Akatanga kureta zvekundishidza ndati iwe ndati ndoda mari yangu ndashanda. Ndati akatanga ndorambama ndikati iwe ndoda mari yangu vanabata bandi. Ndati akandicheka nebanga
ndakatofenda ndakazongodzwa nevamwe kuti pane zvaitika. Saka mamwe mariski atosangana naye mukoma akawandisa muchibasa ichi. Saka pakashata. Koko alright, muchisangana nematambudziko akadaro kokuregera. Mukoma basa iri hazviti kuti nditoriregere, ndakazvimirira ine zvangu. Nekuti ini ndakatoona kuti ndisikwe ndichitengesa musika, ndisikwe nditaseka, kusaidi kwangu hazvindibatsire. Nekuti ichi hachitengeswe bechi haritengeswe iri. Hapana kuhodha, iprofiti chete. Iprofiti mari chete. Saka masuicide kana pabasa yeu ukashanda pakambani anowanikwa wani. Saka ndofana kutongozvisimbisa. Unonzwa kuti mumatswanyo achigunu. Atswanyo achigunu abhadharizwa nekambani. Saka ni yangu industry ndakatongoifarira zvakadaro. Ndakangozvipira. Do or die. Makaenda. Kufa kana kusafa ibasa rangu. Kana utori musoja wotosinga. Ufambe madeko totongozvinzwisisa kuti mufambe madeko. Toziva. Saka pakashata. Mune naro. Alright, ko pamastaira semunhu wemukadzi. Zvinoita kuti murume afare muri pabonde. Zvoita kuti murume afare. Pamastaira apa pane mastaira akadi. Mastaira mukoma akawandisa. Idipenda kone munhu unengone mumwe anenge asingatozivi chirungu yacho kuti chidanda chotongoti vhizi musoro pako chotokurarira kana kutotadza kana kufema kutanga chikukudzipa asi pemurume love munofana kunge muchinakidzo chimufadza sokurana kwatinoita ngati inini Goats industry ndo yandonyanya kushandisa nekuti ndezvechi ndezvebasa chonzi chegoats industry kana kuri kwedu ndokurara haridu negoats dog style kwasaidi kwangu dog style ukatoida ndokuchipedzera mari kwete yawabhadhara ndokuti dog style mukoma inorwadza nekuti chibereko chako nezvese unenge wakavhurira munhu ari pamusoro pako unogona kumuvhara senge inini ndogona kumuvhara otofunga kuti ari mukati ari pabeti iye asiri mukati saka dog style inorwadza ndotomuchiwedzera mari pamasayo apa akawandisa kwada kuti wabata mbedha zvakawandisa zvokuti tinokwanisa kuita but ini kusaidi kwangu dog style handinatso kuifarira ndiri pabasa ndoda kutobudisa mari yakadii sei yakatowanda kane kari kasuicide nekuti chibereko chese ukakotama kudaiwo aiwa anobva anakirwa zvemurume saka paanenge achinakirwa unogona kungoshingira nekupretenda unenge uchirwadziwa direct nekuti hapana painombonzi enda kusaidi kana kudii inenge chirwa direct ipapo saka unorwadziwa nechibereko saka ndofana kutomuwedzeresa pamari kana iri naiti nyangwe isiri naiti nyangwe short time utoti kanoda dog style uda mari yakati masere ese ane tumari 12 isingadhuri stereki ndiyo yechegoats industry yemunhu wese ini ndiriseni zvangu ini ndakazvimirira ndinenguva yekuti ndikaona mhine ndatoona kuti mhine ndinoita kusaiza ndikanha kangondipedzera nguva yangu ine munhu uyu ndakamutira anenge akati dhakwei saka zvidhakwe zvino zvandofarira ndinokwanisa kuvhara makumbo anga aya sekuti munhu unyatsondoona ndiri mudhunda nyangwe ndikatomira ndisina kupfeka mugondatadza kuona becherecho saka iye anobva atanga kuipretenda kunge nekuti kana akadhakwa anenge akatsinzinirira ini ndichingonyeperera kuchemerera kupretenda kuti zvifaye asi ndakaita sei ndakavhara hangu makumbo anotoproducera mumakumbo kana iri nyoro yanienda kubhadharisa mari yakawanda zvako kana isiri nyoro kondomu iroro protecta kwacho ikokoko anotoprotecta because anodziwa chienda kudada nekuti ndakadaiso nechipretenda zvaari kuda zvese nekuti ndakaita chegoats industry but kudzivirwa anodzivirwa because ndikavhara makumbo anga aiwa anodzivirwa anenge achitoona nge atori mukati nekuti mumwe acho anotokukecha yakamira karizvo yakatomira unango yekutoikirenga zviyezvi unosara wotaura naye zvese unotoona bhurugu rakati shuti yakatomira naimzvi nga baba wangu wari muchiki unosara wozototi mari chichi aiwa anotogona kuti mari ndokupa ende zveshe achitokupa asi anenge atopedza basa bhozi unotoona murume akutoperewa akutongodedera utongoti aiwa rega ndingopedze basa ende vanhu vakadaro ndo vatonyanya kufarira pabasa bhozi haunyanye kushanda haurwadziwe stereki pabasa rako ukatoona vanhu 3 4 5 vakadaro aiwa wapinda waita mari hauna chinokurwadza unoenda sei nokuti iyo hausida kusvitswa kuti usvike pakuti uda kuproduce uda kunakira ndezvebasa saka iwe ukangomutundisa ndo zvaanongoda kuti yashanda mari yake akatunda zvatopera saka ndokubva ndakoona kubata asi kuproduce kwacho kana uri pachihure akashoma kana uri pachihure kuti kubata munhu chekuti tiri kunengene kuromenza paromenza patinyeperane zvako iyo zvawirira mari yako zvainoshanda kuti utunde ende dzimwe nguva ukatowanza maminitsi ndindotokudzinga kana kutokurwa cheza mudenga yekuti mari yako yapera ndikatongoona mwe munhu apinda adzoka budi ndendakutositi ukuona nguva yangu iri kupera time apa ini neitotarget yekuti ngandisiyaine mari chiridana ndiona ndonati akusumba kwemukadzi wako kakusumba kwako kudini kwako ndiri pabasa time apa ndichingoita kuti nyangwe asina kutunda ini kusaidi kwangu nozviita because ndichinyatsotoonawo kuti
nguwa yaruda asa kuti ndiromenze imwe mari mari yabhadha chotemese kunomenza kana kuti ikabhadha naiti ndio ine tu romenzi mukati tongoti zvinhu zvisviki chotema ina romenzi kungosvika kubvisa bhurugwa mukoma ko kana isina kumira ndiro kana isina kumira wada kuti nditoikirenga imari izvi imwewo zvafutika imari izvi mwanguwa yekwandiri nguwa ichipera pachiita kana 20 minutes 30 minutes imwe inenge yakarwa nemukhosi unoti tumusombodi ingazvigone zvibhodhoro kana yakarwa nemangembe yakasika ingazvigonewo ndoto changu andipa mari yangu yebasa ndinga ndakupa ndoti ira rimwe basa futika ndochapedza nguwa asi kana yakangomireka 2 minutes ndapedza ndaita sei makutodzokera pa saka zvoita kuti nyangwe ndiri pashort time ndogona kutoona kana 15 dollars ndiri pashort time because ndichakrenga nguwa ichareba ndichiverenga maminutes ndichiita zvebasa handii nezvake iwewe wozive ndouya kubasa kwangu autonge kubasa kwani kubasa kwangu ndiri pabasa ini kubasa kwako handitonge iwe ndouya pabasa kwangu saka pabasa unokuziva nezita rekuti chii aiwa inonzi shero kana kuti sokostina ndo zvonoitwa kunzi mamona yesokostina wamancuwe waenda kopiko sokostina azode ndinizve ndezvebasa mukoma ko pazvirwere apa siki munombosangana nadzo machallenji akada tosangana nawo asiki unosangana nadzo dzakasiyana-siyana asi ndiri kusaidi kwangu kubva pandakatanga kuita zvechihure izvi tete vangu vacho vasati vafa iwawo one zita rangu iwawa ndoti ndezviri pandinodii zvandakataura kubvira kuna tete vangu mutadzi yababa vangu vakandoudza chihure takachiita kuti ukwanisa kurarama zvakanaka nyika yashata iwewe kana uchitanga kurara nemurume isiteti nekakotoni zvaasingaone iyi ndopfeka kotoni soft kotoni yatotenga mufamasi yai kadiki ndoisa uku kwangu beche rangu ndoisa kubeche rangu kumberi ndonyatsonzo ndagumisa muromo wechibeki ndovhara kudai so ndapedza kuvhara iyo paunoprotecta kunonoka kwako kudii nenchizoti kondomu parinoputika ndisingafungiri asi brain dzako uri pabonde unenge wakatoteerera papi ipapo unotoona kuti zvaitika kana ukanga kakusasipeka unotomboti iye chimbomira burisa kana nesa unotoita kumukanda mudenga kuti uite sei uone wobva kuti ndanzongera putika kana atori umwe munhu anenge aitotyirawo life yake motoita sekutodaro motarisa mese asi zvadaro kutomboti yaputika musina kuzvinzwa kana kuti makunakiwa mese motadza kuzvinzwa akaproducer iyo shungwa tiri mukondomu niye ari kufunga tiri mukondomu iwewe zvandozoita ndaandini achingobva paari ndogona kutotora doro ndogeza nedoro neblack label ndozvinoudza ndito kana kutoita sei kutodhonza kana ndobva ndatokadhonza nguwa iyoyo ndobva ndakarasa unotokaona kuseri kwaunenge wakaisa uko kuseri kuchibereka kunenge kusina kutota kunenge kwakatota nemnhingire ndoko kunenge kwakaita yellow zvimaspemu zviya zviya ndobva ndatobvisa saka hazvinei zvisina kuenda direct pachibereko kana pachi kuti ndonzi ndinokwanisa kuita nhumbu kana ndosangana zvimwe zvinhu ndine ndakadzira kuri kusaidi kwangu nokuti muchihure ukaita kutamba zvisho kana nhumbu unoita usingazoti baba ndivani unoita ichokwadi oright saka pakashata oright saka muindastry menyu munosangana nehoihoi ichokwadi chaizvo imi minofunga ndokuziva kutoti mahwani chaivo aiwa inini wanotondiziva kana wasikana wacho chaivo chaivo munhu anotongotambira kana kudhuze kumufesi wangu boyfriend pane vanonzi vebasa inini kwapinda neni kahwa kwekutanga kechi2 kechi3 kana kechi2 kacho watomene yangu kana ako yakutsvaga utsvaga inini chero aripo here oright chero pane vamwe vanenge vari papa kana akutouya kutotsvaga imimi atoite nezvaiva vanotongonanga pauri because yamheni yani notita imimi mukamuona imimi kuti uyu munhu ndakambopinda naye uyu mobva mamuona achiuya achitora uyu hazvina basa nokuti izvi ndezvebasa pane dzinonzi mhene dzako kozoti mbombera hazvina basa chihure ndo inonzi tachiraini yacho munongosanganisangane uyu nezuro anga asina hazvina chi kunototi nimwe untu atobva kutoketa iwewe atokona uchopinda nauyu nguwa iyoyo kwete zvamangwana atotopindawo nemunhu hazvina kana chi iyo inini kusati kwangu nenda kungoti zvangu zvanaka kuti yangu ndaita sei mapiwa ndasotwa handisicharwadziwika yangu chero aita sei andipa zvakasiyana neinonzi mhene yako aiwa saka pakashata oright saka kopa kugeza hamugezi masangana neuyu momboenda kundogeza mozodzoka muchii chinotoitika tiri patachirainika hanzvadzika hatigeze because kana tepi yacho hauna kwaunoiwana asi paunozotogeza unogeza makuseni achena asi kana uenda nemunhu kunaiti kune kana kuti pekugezera edha itereti maendera kana kuti kunaiti kupi hakuna kusina mvura kumba unogona kutoona kuti ndatara nevanhu vakawanda asi kuti munhu ndimunakidze tiite sei ungonongosvika uchiti ndokumbira bhakeni ndakita kuita uchatonda kugeza
aita wetu wabva tiyana mtele tunogona kutoona kana mnisingi kana mnishawa kutoka bucket wobva wata sei wati kupire ogeza besi rako unenge wakufila soft deposit unenge wakufila free unoti unenge wakutonyatsonzwa kuti apa ndada kuita zvekutika tiri mumbame munhu ende andina simba naye zvakanyanya munhu kana arumba makane pa kudarika nani kudarika rako unyatso pretenda zvakanaka ayo unenge utompuruzira dedi wanenge wato dedi bekuumba chaizvo hapana here kana mukadzi akambouya mambodanana nemurume wake akamboya achiita hondo kwamuri wakawanda asi inini kusaidi kwangu kana we ndinotanga ndatokubvunza kuti iwewe kuya kwawaita uku chawambosirwa nemurume wako chii kuti murume wako azouya patachiranga kuti ade inini wanga wambosirwa nyaya iyi tanga wagadzisa unhu hwako kuti asiye pandiri kana wagadzisa wozoya pandiri akadawo kuita zvehondo zvacho ndozvigona ndo zvenyuwo futi ndo kubaso kwangu ende kana wakatoya wakawanda aiwa nditoriwo nezvanguwo zvandinoita kuti ndikatokutadza ndikutsvagira kana namajaya ndinokutsvagira kuti zviite kuti ndikuhwine chete kusvika wabvuma kuti ukakuenda ende next time ndogona kutokufonera akuenda kunopisa ende vakandiona murodhika kuchinja rodi nokuti zvaunenge wakafunga kuti uchandiita hazvisiri zvo nokuti ini handizoperewo ndasiyana nemukadzi ari pamba kuti ini ndikaona ndakundikana ndine majaya tine wamwana totonyengesa mahara wasi kuti ndobhadhara kaini ukuthi wanenge wakatigerera majaya ndikuti unogona kunetsana neni unyange uri mufesi kutadza kana babhadhara ndinokangoshedza kuti mukoma tetine maseneni 2 minutes kunzi chichichi ndomo chichi atouya ndo munenge mchinyengesa ende paari kurohwa nekubirwa zvese ameno iko ipapo ini nesinei naye ndokuva zatadza kuirana neni tonotambisira ngo yangu ende vanhu ivo ndo vanozotiwo kana naiti usati waiwana womboti ambondipawo ndomupa zvibozi handibhadhare mari niye ndakabhadhara kare ndomupa ndotadza niye kupa besa ndomupa zvobhadhara zvotengezwa alright aiwa tinotenda right kuna na mama vari kudzimba nazvo alright ndisati ndabata ipapo ndisati ndaenda anguna namai ko wechidiki pana vamwe vapfana wechidiki wangwara mazuva ano munombosangana nawo here wanomboya wachikecha mabhengi cheki ndeyawanda ende wechidiki watoshiti kuti akakuona nekuti anenge asati anyanya kuziva zvechihure anobva atonamira pauri hazvine kuti uri kumuziva uri kumuda here kana kuti hausi kumuda anenge akutoti anotanga kutokuza kuti ye ndoda kuita murume wako ye ndoda kuita dzimwe nguva unotogona kutomusiya newana kumba kutoti shuwa kwandogara ndoda kutogara neni here oti saka ini ndotokusiya kumba ndozoti basa ranga ndoriona apo kanogona kukuda kabira kana wabereki mari akashande tuma 17 18 20 22 akashande saka ndogona ngozvinzwisa ndoenda nako ndaenda nako kumba kwangu pamari yezorero kane kanaye ndokamba kuti sara newana aina achabhadhireka musikana webasa nsara newana uri dedi uchisara nechi basa rangu wagara ndozori ndondirarame ndotokusiya pamba kusvika wasvotwa ndichitsvaga kamwe kozi ndounenge wandinamirira handinenda ndiri pabasa ende unotondiperekedza bus stop ndichitoenda ndisabvazoti mushonga zvimwe zvichi unowo story asi chinyaya kuti tinonakirwa zvokupfurikidza nokuti hasati taziva rudo hasati anyatsopinda makawanda saka kakangoona kasiyana kuti kaona kana kuti kamhandara kako kusango zvakasiyana saka yose kuti uri kuziva pabasa unokaitira mutakitiki asati kaumboona saka anenge akutoti zvinandinamira kana kakatohwa newabereke kana kakaita sei kanongonamira wotogona kutovengwa neyama kana ukatokadzinga akaendi saka ini mutakitiki ndokuzoti basa ibasa handisi basa ndoita kuti ndirarame iyo haushande tosara ako nevana uchiwabikira pandodzoka makusendotangira dedhiwo ipapo andakane ndozi hazi nhasi ndakanira bebi kotokuisira mvura yegeza zvonzi kana kuti mai vakawaite mishonga iyi aiwa hakuna dzimwe nguva ilavhu chete ino lavhu chete nekuti akasati kambozvomba kwamai yako kana ukadaidza zviriko here aiwa zvipo okay saka pakashata right ko kuna namama nhasi mukadzi akaita kunge mima ari kuda kupinda muindastry menyu munomuti chii ini mukadzi akati asini ada kupinda muindastry yangu ari mukadzi wemunhu ndinomuti kwete ngei pandiromuti kwete basa iri rakaoma hanzvadzi mariski andosangana unogona kutofa kana kubayiwa nebanga uchitofa mariski akasiyana siyana kana kutosangana nenyoka uchifunga ndichararama nemunhu kana iyo iri nyoka sadaro kusangana nenyoka cheche ronzi mari yangu yandakupira iyi $100 chote munofanira kurarwa nenyoka zvinoitika kumayadhi zviriko saka ndonombotomudza kuti basa iri rauda kupinda iri rakaoma asi kana ndazoona hangu kuti aiwa anonditaurira maproblems murume wangu ari kundiite zvabva zvazoti aiwa ini saidi rangu nokuti enda uzvione nondange ndiri kuvhiringidza ndotomudza kana nehembe dzekupfeka ndotokupa dzekutangisa basa ndotokudza kuti zvinoitwa sei uchisvika panzvimbo unomira sanzipi unorukwa musoro sei unodiwa mafuta anozorwa kuti uonekere aiwa ndinotokudzazve saka zvitori nemastanzi ekuti unogona kumira kuti ukwezve varume haungomiri budi ungoita kudai aiwa unongoita ukutozunza kana kuti wotomira kudai sei ungogona kuti chingodai aiwa zviriko wachipfuurawo kana ngoti
Aiwa zviriko. Aungomiri kunge danda kungodaiwo. Waruma unobva tozoti wangu uyo apa ndimbuya utonzi magogorosi mawana kupiko nasi. Chinotori kana mwana kadiki. Waruma wacho vanotsinyowa futi magogorosi ava mawana kupi. Wasingazivi zvebasa. Munhu munywana anotooneka. Okay. Aiwa nhasi regai timboisiri panapa. Mimi ndazombodzoka nemimwe raundi yechi2. Right, so thank you very much Mhuri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba muchidengezera chirongwa chedu. Ndo nyaya yatinge tiinayo nhasi. So ndofunga patinenge tichiita hurukuro dzino idzi muri kudzidza zvakawanda nekuzivawo zvakawanda zvinosangwanikwa nevasikana wepaTouchline. Saka so thank you very much. Tinokutendai nekuramba muchifollowa chirongwa chino. Ava mai ava tichaita kuti tidzoke nawo zvakare pane imwe raundi yechi2 tichinzwa vanenge vane nyaya mai wana because pamuromo pavo pamarwi nenhunzi ava vane nyaya. Saka so thank you very much Mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.